Tinokwanisa mose muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndetwa Evangelist Jongwe woku Last Reformation Zimbabwe. Nasi chidzidzo chedu tinoda kuona pamusoro pe zvimwe zvitendero zvatofunga kuti zvinotibatsira muupenyu zvisingatibetseri. Zvimwe zvakawanda zvatinoita tichifunga kuti tiri maKristu tisiri. Saka iyoyo ndoda kuita religion. And tozobatanidza zvakare tichikombera relationship na Kristu Jesu. Nokuti zviripo zvakawanda zvatinoita zviri religious zuva nezuva, asi zvisinei neukama huri na Kristu Jesu. So musoro wenyaya wedu wanhasi uri kuti religion versus relationship. Religion versus relationship. Kana kuti tichiverenga ngaitiverengerwe shoko kubva muna Acts mabasa yavapostori 20:29 iri kuti, for I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Tirikuona kuti variko vanhu vari kuvimbiswa naPauro pano kuti vachauya mukereke asi anenge ari makava. Saka ndiri kuti kudini, ndiri kuti nyaya yedu, musoro wedu wenyaya uri kuti religion versus relationship. Religion izere makava, relationship ine makwai. Religion makava, relationship makwai. Tiverenge mamwe mavhesi zvakare tichiri kuenda mberi, tisati tanyanya kutsanangura pamusoro pe relationship with Christ versus religion. Tikaitende zvakare, Jesu anotaura achiti, behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Ndinokutumai, ndiMatthew 10:16. Ndinokutumai semakwai pakati pemakava. Saka ngwarai. Saka zvinoreva kuti masystems edu, religious systems edu atiri kuita, pane mune makava akawanda. Asi avo vane ukama na Kristu Jesu ndo vari kubatanidzwa nemakwai. Saka chidzidzo changu nhasi tinoda kubatanidza, tiri kuda kuti tiseparate makwai kubva kumakava, nokuti makava anongouya akapfeka hembe, akapfekawo makushe emakwai ari mumomo, asi purpose yawo inenge iri yoda kuparadza makwai. Sezi kutaurwa naPauro mugwaro randaverenga iri randati mabasa avapostori 20:29, Acts 20:29, ndo zvazviri kutaura. Saka tiregai tichiona zvinhu zvatinoita zuva nezuva, ungava uri muKristu, unozvisi muKristu, kana kuti nemamwe religions ose. Kana uri muKristu achipractice religion, you are not a Christian. Asi kana uri muKristu une ukama na Kristu Jesu, tutungamirwa nemweya waMwari uri muKristu. Saka ngatiende mberi nechidzidzo chedu. Chokutanga chatofanira kuti tizive kuti avo vanozviti vari religious, religion is actually a tradition mumachechi edu. That's religion. Pane zvinhu zvakawanda zvinoita mumachechi edu zviri traditional, zvisinei neshoko raMwari. Ndo pamaenzaniso wobhabhadza vana vachechi ireligion. Regai ndiverenge pana Matthew 15:3. Jesu anoona vaFarisei vachidzidzisa vanhu tsika dzavo, asi tsika dzaMwari vakarasa kare. Jesu anoti, shoko rinoti Matthew 15:3, but he answered and said unto them, why do you also transgress the commandment of God by your tradition? Nemhaka yei muchikora mitemo yaMwari nokuda kwetsika dzenyu dzevanhu. Saka tsika dzevanhu kazhinji netradition yevanhu religion. Ndo yandiri kuti religion. Asi relationship kuva noukama na Kristu nokuteerera zviri kudiwa naMwari panguva iyoyo, dispensation iyoyo, senguva dzino dzenyasha. Tinofanira kunzwisisa kuti kana tiri munyasha tinofanira kurarama sei. Vanhu nemachechi mazhinji havazvizivi,
anongovhenganisa. Saka nhasi tichadzidzidza. Mwari vatitire zvakanaka. Regai tiende mberi zvakare. Kune vanhu vari religious vanofunga kuti chitendero mitambo, nokuti kuzvitendero kune mitambo. Nyange mukaenda kuIslam hapana muchitendero chisina mutambo wacho. Kune mitambo, special events, kune mazuva ari special kuzvitendero zvese. Kune rituals, kune zvinoitwa kupira kuzvitendero zvese zvepano pasi. Kune vanhu vanenge vachinzi vari special kuzvitendero ikoko. Asi paukama naKristu, regai ndikuudzei ndichiti, munhu wese ari muna Kristu, zuva rega rega idzvene kwaari. Munhu wese ari muna Kristu ari special. Hakuna munhu ari special kudarika mumwe muna Kristu Jesu. Rituals ariko atakapiwa naKristu Jesu atinofanira kuteedzera, kwete zvisinei neizvozvo. Muenzaniso wemarituals wemitambo iyoyo, kubhabhatidzwa, ritual nezvimwe zvakawanda zviripo zvatakadzidziswa naKristu Jesu kuti tiite. Saka kana wakuzoitawo ritual yokuti munokuita zuva rokupemberera mukuru wechechi wenyu, haisi yaKristu. Amene kuti ndeyani? Muchiita mazuva okuitira zvimwe zvinhu zvisinei nezvakataurwa naMwari, handizivi kuti mune muchiitirani. Regai tiende mberi zvakare. Kuma-religions kune nzvimbo dzinonzi nzvimbo dziri tsvene, holy places. Nechirungu tinogona kuti shrines. Asi isu tinoona kuti pachiKristu chedu nzvimbo tsvene iriko nguva dzino muKristu, nokuti ndiye anogarwa nemweya mutsvene, ndiye mukati make munogara mweya mutsvene. Saka tiri tembo yaMwari. Temberi yaMwari ndiyo tsvene. Temberi yaMwari iri muviri womunhu, muviri womuKristu Jesu. Saka muKristu ndiye akanzi holy. Hakuna nzvimbo inonzi ichi chinhu ichi chitsvene kana kuisa utsvene parestiband, kana kuisa chitsvene pandaza, kana kuisa chitsvene, kana kuisa utsvene hwaMwari pamatombo kana mumvura yemuteuro. Hakuna utsvene hunoiswa pane zvinhu. Utsvene huri matiri. Pane nzvimbo dzinotonzi hadzisvikwi, hadzigarwi, munhu haamhoreswi, nzvimbo idzi itsvene. Asi muchizvitima Kristu, hachisi chiKristu. Isu tisu takaitwa vatsvene. Isu we are peculiar people. Sezvinotaurwa naPeter, we are holy nation. We are peculiar people. Ndizvo zvatiri kutaura izvi. Kuti ngatinzwisisei, ngatisangotambiswa nevanhu vachiita zvinhu zvavanoda nawo, zvavanoda nesu. Mwari ngavatibatsire. Regai tienderere mberi zvakare nechitendero kana kuti nereligion. Religion tati makava ndiye anoita zvereligion, asi makwai anoita zverelationship naJesu. Makwai anoukama naKristu, ndiye anonzwa inzwi raJesu. Asi religion makava haanzwi. Regai tiende mberi. Vanhu vari religious vasina kukama naKristu ndo vanodzidzisa kuti unoponeswa nemabasa. Asi tikaverenga kunoma Efeso 2 pavhesi 8 to 9 inoverenga ichiti, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is a gift of God. 9, not as a result of works, so that no one may boast. Saka kushandira nyasha hachizi chiKristu. Kushandira ruponeso hachizi chiKristu. chiKristu mabasa akaitwa naJesu pamuchinjikwa atinotenda. Iye ndiye akashandira, hatina zvatakaita zvatichaita zvose atiponeswa. Asi vanhu vanozongovhiringwa chete nekuda kwokuti nemhaka yeMakristu achirama mabasa, achiita mabasa akanaka. Mabasa akanaka anoitwa nomuKristu. Tinoita mabasa akanaka nokuda kwokuti takaponeswa. Tinoita mabasa akanaka nokuda kwokuti takashandurwa, zvinhu zvitsva. Saka iwewe kana uchiita mabasa akanaka usiri muna Kristu, ndo anotaurwa muna maHebheru vachinzi dead works. Kana uchiita zvinhu zvakanaka, uchengeta nherera, uchiita zvinhu zvese asi usina Kristu,
ungori munhu ari right asi usina Kristu Jesu mabasa ako mabasa akafa. Hauponeswi nemabasa iwayo, nokuti mabasa ako iwayo haakuponesi, mabasa akafa. Mabasa akaitwa naKristu Jesu pamuchinjikwa ndiye anoponesa munhu. Tatenda. Handei mberi zvakare neimwe nyaya yatiri kutaura. Kune anonzi ma-altars, aritari nezvipiriso. Regai ndikuudzei ndichiti, ukaona kuchechi inonzi chechi yemaKristu kune altar nezvipiriso zvokunonzi uya nehuku mhenyu upire, uya nechinhu chine ropa upire, munenge musingapire kuna Mwari, nokuti aritari yakateuka ropa raJesu Kristu muchinjikwa ndiyo chete aritari yechiKristu. Zveizvo kunzi uya chakati uya nechakati paaritari hakuna. Kana muchida kungopa vanhu vanotambura chingondeya munowapa. Kunonzi uya apa aritari hakuna aritari. Aritari mazuva ano ndedzemadhimoni. Yedu isusu maKristu muchinjikwa wakadeuka ropa raJesu paakati zvapera. Hapasina imwe altar yanhasi inotaura erecta vanhu vanoisa maaltar mudzimba dzavo. That's heresy. Mwari ngavatibatsire. Regai tiende mberi neshoko raMwari. Tione zvakare pamusoro pereligion kana makava zvaanoita. Makava anomanikidza vanhu kuita zvinhu. Anogadzira mutemo omanikidza vanhu kufolowa mutemo. Asi isusu maKristu tinotungamirirwa nemweya mutsvene. Kristu hachimanikidze munhu. Kana Mwari hamanikidze munhu kutenda kwaari, asi ukada kutenda kwaari anokubatsira kuita utsvene hwacho. Saka haisi nyaya yekumanikidza vanhu, asi nyaya yekuti vanhu vazive Kristu, vashandurwe naKristu Jesu. Regai tiende mberi zvakare. Vanhu vanoita zvechechi vasingadi naKristu variko vanhu vakawanda vakadaro. Havashandurwe muupenyu hwavo. Vakangofanana nevanhu vanoita zvevadzimu nezvimwe zvakawanda nana Islam. All those religions, they don't have transformation. Vanhu vanenge vachingoita zvinhu asi vasina kushandurwa, nokuti Kristu yega namweya mutsvene ndiyo vanoita kuti tishanduke, tinoita kuti tizvarwe patsvatidzwa naMwari. Pasina izvozvo izvo hapana Kristu, pasina izvozvo izvo hapana anoona Mwari. Kunonzi vakakombererwa vakachena pamwoyo, nokuti ndivo vachaona Mwari. Anogona kuticheneta pamwoyo ndiJesu chete, kwete marituals atinoita asina nebasa rese. Kuswera muchimwaiwa mvura, muswera muchipuwa zviga, inda zvakati, ndaita zvakati, hazvina basa izvo. Asi ukange uri muna Jesu, ukamutaurira Jesu kuti ndishandurirei, nditungamirirei namweya mutsvene, iye anokuita mutsvene, anokuitira zvakanaka. Haumanikidzwe nemunhu, asi unotungamirirwa nemweya mutsvene. Religion inomanikidza, muKristu anotungamirirwa nemweya mutsvene. Zvakare handei mberi. Religion ine vamwe vanhu vanenge vachiitwa naMwari, vanenge vane authority, vachipuwa authority pamusoro pevanhu, pamusoro pazvose. Asi church hapana munhu ane simba pamusoro pemumwe. Mweya mutsvene ndiye the ultimate authority in the church. Saka ndo zvinotaurwa munazvo zvakazarurwa kunzi vane nzeve ngavanzwe kutaurwa nemweya mukereke. Hazvina kuti vane nzeve ngavanzwe kutaurwa napastor mukereke, asi kutaurwa nemweya mukereke. Mweya mutsvene hawanikwi muna pastor chete, unowanikwa kune vese vakatenda muna Kristu Jesu. Saka Mwari anogona kutaura nevanhu ivavo. Tichataura pamusoro pezvozvo zvakawanda pamusoro pamweya mutsvene kana tasvika panguva yacho. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Regai tiende mberi zvakare tichiti religion inoti, makava anoti kune nzira dzakawanda dzokutiendesa kuna Mwari. Ndosaka muchiona kuti munguva vachero popu vanoda kubatanidza mareligions achingoti in the name of peace. Anoda kubatanidza kwanzi kubatanidza maIslam nemaCatholic nemaProtestants and so on, vachida kubatanidza zvese. Asi tinoziva kuti nzira yedu imwe chete ndiKristu. Saka iwo kana wauda kuzoti imimi vanoita nevadzimu, toti nzira yedu vadzimu, aiwa. Nzira yedu ndiKristu. Saka munhu wese anoti kune nzira dzakawanda dzinoenda kuna Jesu, kuna Mwari, ari religious, mufarisei, haasi munhu waMwari. Munhu waMwari anotendeka vanhu kuna Jesu, ndiye nzira, ndiye zvirokwazvo, ndiye upenyu, Jesu ndiye ega.
handei mberi zvakare ngaindiverenge vhesi John 14:6. Jesus answered, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Hakuna munhu anoenda kuna Mwari kunze kwekuna Jesu. Adzimu havakutungamiriri kuenda kuna Jesu. Muhammad hakutungamirira na Buddha. Zvese zvamunoita zviya kana muprofita wekuchechi kwenyuwa munenge muchiti ndiye akapiwa makiyi ekudenga, kana muchida kumufananidza naPauro, kana muchida kumufananidza naPeter, kana muchida kumufananidza nani, hazvishandi. Kana muchida kuenda kudenga zveshuwa, tsvagai ukama naKristu Jesu, munowana nyasha. Tinotenda. Handei mberi zvakare. Pane anonzi mametaya anofira zvitendero. Izvo zviriko kwese zvitendero zvese vanhu vanogona kufira chitendero chavo, asi chitendero chine hope chokuti kana ukafa unonatsoziva kwaunoenda, une assurance chiKristu. Zvakare haisi nyaya yekufira chete, variko vamwe vanhu vanotoda kana kuita queue for their religion, asi isi maKristu hatidzoreri. Ukapuwa dama unopa umwe dama. Nemhaka yayo nokuti Mwari wedu ndiye akasika zvose, achazomatsa kuvatonga havo nenguva. Isusu tichaona mbari yedu nokuda kwekuroverwa vhangeri raKristu Jesu. Saka isusu hatidzoseri, hatisweri tichikwira mugomo kuti ndingi ngaafe, muroyi ngaafe, touraya vanhu nomunamato, ung'anga uroyi uhwohwo. chiKristu tinotonamatira vanhu vari muzviyo vari kutiponda kuti vaitirei nyasha, dai chiedza chavhenekera vanhu ava vaone chiedza, vaone upenyu husingaperi. Tinonamatira vanhu vakarasika nevanhu vane utsinye, hativashuviri kufa. Ukaona vanhu vanoshuvira vanhu kufa, vanhu vanoshandira vanhu kuti munhu afe, madhimoni, mweya weutsvina uroyi, hachisi chiKristu. Nokuti Jesu Kristu chaiye navadzidzi vakati itai kuti moto uparadze vanhu. Jesu akati hamuzivi mweya uri mamuri, inini handina kuuya kuparadza, asi ndakauya kunyengerera vanhu kuti vaponewo. Kana vakazotadzawo kuponeswawo, vakatadzawo kutenda, ndezvaavasinde navo pamukana. Mwari haafariri kufa kwomutadzi, ndozvinotaurwa mumagwaro. Saka Mwari zvavasingafariri kufa kwomutadzi, vanondopa mutadzi nguva yakareba yokuti pamwe angatendeuka. Haikona kuti vanhu vanonamatira kuuraya vanhu nevaroyi, ndozvinoita mareligion, maIslam nevamwe vanozviti maKristu machechi. Dzimwe chechi hadzisi dzechiKristu, varoyi. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Handei mberi zvakare. Kune inonzi hypocrisy. Hypocrisy inowanikwa mune vanhu vari religious. Vanhu variko vanhu vanhasi kumaKristu kunyanya, vanoda kuassociatwa nechechi kuti vaite mari. They want to be attached to God so that they make money. Kuassociate naMwari kuti vawane mari. Nokuti vanoziva kuti vakaassociate neizvozvo izvo vanenge vanhu kwavo, nevakaita mabhizinesi vanoti maKristu vanoenda kuchechi ava. Hazviendesi kudenga izvozvo, mwoyo wenyu yakasviba muri mbavha. Uchijuta vanhu nezita raMwari, muchapanichwa. Tendeukai. Mwari ngaatibatsire. Regai ndiende mberi. Unoverenga Matthew 7:5. Unoona vanhu vakadaro vari kunzi vari religious. Ma-religious people are hypocrite. Anofarira zve-outward appearance. Kana uniform vanhu vanopfeka kufitwa neuniform, asi mukati mune nyoka, mukati mune tsotso nemushonga. Mahumbwe hachisi chiKristu. chiKristu kunze kungatosviba, asi mukati makacheneswa naKristu. Vanhu vari religious mazuva ano vanozvita vechechi vasina kukava naKristu, vanofitwa neuniform, vagogona kutamba, vagogona kuimba nziyo, asi vari mhombwe nembavha nevaroyi nezvikwangwa vanazvo nemadivisi, asi vakapfeka rupfeko rwouchechi. Ireligion hachisi chiKristu. chiKristu kukama naJesu Kristu. Mwari ngavatibatsire. Dai tatendeuka zveshuwa. Mwoyo wangu unorwadza nokuti ndakambokurawo mulife yakadaro, ndichiona zvinhu zvakadaro. Asi Mwari vakazotiitira nyasha. Dai vakuitiraiwo nyasha, tatsvaga chokwadi. Religion inotora zvinhu zvisina basa, inobva yazvikwidza kuita zvine basa. Zvinhu zvine basa haichadaro. Ndinopa maenzanisi. Variko vanhu vanototevedzera zvemutemo zvekuchechi kuti haudyi nguruve, haudai, asi ivo vachihura.
ivazere neruchiva asi nguruve havadyi. Chii chinoendesa kudenga kudya nguruve kana kupomba? Ndo zvinoita religion. Mareligious people vanokuisa mutemo inongoda kungoomesera vanhu kuisa joke imwe yacho isina basa, asi zvine basa chaizvo chaizvo hazvishandi. Jesu anoti imimi mafarisi muri vanyengeri, munobhadhara tithe kunyangwe yemhiripiri kunyangwe zvinhu zvidiki diki, asi muchisiya nherera dzichitambura, asi muri macorrupt, mune corruption, muri mbavha. Ndo zvakafanana nevamwe vanozviti makristu zuva ranhasi. Vane vamwe vacho vanotosvika pakutodhoneta chikafu kupa vanhu chikafu kuti kwanza chechi inopai, asi vashandi vavo vachitambura. That's pathetic. That's not Christianity. That's religion. And vose vakadaro Jesu anoti havasi vose vanoti ishe vanopinda mumambo wokudenga. Regai ndiverenge imwe vhesi muone kuti Mwari vakavenga religion zvakadini. Regai ndiverenge. And many shall follow their pernicious ways. 2 Peter 2 verse 2. And many shall follow their pernicious ways, by the reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. Vanhu vachavenga chokwadi nokuda kwekuti vanhu vanozviti makristu acho zvaanenge achiita vanoblasphemesa, vanoshoresa zita raMwari. Kuti mungati ndiye mudhikoni nemasmall house anayo, mungati ndiye pastor iyeyo neumbavha waanawo, mungati ndiye bishop necorruption yaanayo, mungati ndiye mufundisa achiroya kudai. Nokuda kwei nekuti vanhu vari religious vanokamana Kristu. Vanokamana Kristu vanoshanduka. How can you teach vana vako kuti vasabayiwe uri mbavha? Hazviite. Haungadzidzisi vana vako kuti musabayiwe uri mbavha. Ungaita mupurisa sei? How can you be a policeman at the same time being a thief? Ndo mastandards arimo nhasi muchechi. Munhu anenge ari zvese kuti no one is perfect, no one is. Jesu ari perfect ende anoda kugadzisa kuti uite perfect. Ukatenda kwaari anokushandura. Handoziva kuti iwewe wega ugoni. Saka unoti zvawakakona kuzvichinja wega iwewe nokuda kuti hauna kukamana Kristu. But iwewe unofanira kunge uri pana Kristu kuti ushanduke. Siyai nokuti zvinhu zvokutamba muchitsvaga mari muchibira vanhu muchinyembera vanhu. Imi musiri maKristu. I warn you. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Tigaitinde mberi. Zvakare tinoona zvimwe mazuva ano chechi dzinonguva machechi edu vanotraya kuedza kudzidzisa vanhu. Takambosangana neimwe kesi yekumachechi uko. Kune unonzi kuinda pasi peshama kana wakanganisa. Asi ndimbo kuvhunza iwe mana baba wakuru namai vakuru navakoma navanin'ina neMose. Unomirira kuiswa pasi peshama iwe wazi kuti watadza wega. Kutomirira kuti ndigandiswe pasi peshama. Iwewe wega wabva kunopomba ukauya kumberi kwechechi wotanga kuimba. Haushodi. Do hypocrite. That's religion. Kana wewe uchiziva kuti pane pawadonhedzwa na pawadona chimbomira kuda kuzvidza kutanga waenda unotsvaga nyasha kuti paMwari kuti Mwari ndibatsire, handidi kuita izvi, ndakatadza, ndigachibatsira iwe zvandiri kuzwa izvi ndishandurei. Wozoya pamberi paMwari wachena. Zvino munhu anototi achabva kunouraya munhu otoya ota kundoparidza. Achibva kuba ari corrupt. Vamwe vanotoba mari kumabasa uko vachiuya kupledza kuchechi. Mwari wandiropafadza, Mwari wandiropafadza. That's religion. That's not the relationship with Christ Jesus. Mwari ngakuitire zvakanaka, mutendeukai. Musiye mabasa iwayo, mutende kuna Jesu. Musatemba ne-outward appearance. Tembai nokunaka kwamakaitwa, kwamakaisirwa na Kristu mumeni. Ukoko kunaka ndo kunozoita kuti muzonaka nekunze. Kwete kunaka kwehembe, asi kunaka kwemabasa. Nokuti Jesu akakushandai, Jesu ari kukushandai mukati manyu. Mwari ngakuitire zvakanaka. Ndinotenda pamusoro pe-religion versus a relationship, pamusoro pemakava versus sheep. Regai ndipedzise imwe verse. Isaiah 4 verse 1. And in that day 7 women shall take hold of one man, saying, we will eat our own bread, we our own apparel, let us be called by thy name, to take away our reproach. Saka ariko machechi anozviti machechi mazuva ano iwo asiri
nemhaka yei noda kuti anoda kuasosiyetwa nezita raJesu kana raMwari, asi dzidziso dzavo because patiri kuverenga pari kunzi tinozvitsvagira chikafu chedu, handiti we eat our own bread. Saka dziripo chechi dzinodzidzisa zvinhu zvisina naKristu asi dzinoasosiyetwa dzichiti tiri vaMwari toita zvaKristu. Vanotsvaga imwe wei, vanoroya, vanoba, vanodini vachizvitsvagira, havatendi naMwari, havaimbe naKristu, asi vanoimba nezvimwe zvavanoimba nazvo, asi vanoasosiyetwa nezita raJesu kuti vaacceptwe, kuti vave socially acceptable, asi ivo zvavo vasiri maKristu. Inini hama dzangu ndapedza kutaura nyaya yanhasi. Mwari ngavakuitire zvakanaka, akubatsirei. Tsvagai ukama naKristu. Ukama naKristu hunowanikwa nekutenda muna Kristu Jesu, wotendeuka kubva mumabasa ako akaipa, wobhabhatidzwa, wogamuchira Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene akagara mauri anotanga kukushandura achibvisa havi dzezvakaipa, achiwedzera havi dzokuda Mwari. NdochiKristu chokutungamirwa neMweya Mutsvene, kwete kutungamirirwa nemitemo yevanhu, netradition of men. Mwari vakuitire zvakanaka. Kana aripo asati agamuchira Jesu ari munyika, vamwe vakatovenga chechi nokuda kuti vanoona zvinoitwa nemamwe mapasta nemamwe madhikoni nevamwe kuchechi vanohura nevanoita zvinhu zvakawanda. Vanoona izvozvo vakabatikana vakati kana kuchechi kwacho handindi. Asi ndinoti pauri hama yangu, nyasha dzaMwari dzadururwa, nyasha dzaMwari dzakatiwandira. Tendeukai, uyai kuna Mwari, tsvagai kune kereke dzimwe dzamunonzwisisa dzinodzidzisa chokwadi. Mutendeuke, mubhabhatidzwe, mugamuchira Mweya Mutsvene, muitirwe zvakanaka. Tinotenda tichakuonai padzidzo zvinotevera, asi zvidzidzo zvedu zvinenge zvingori pamusoro pe-religion versus relationship. Yokutanga yanga iri yokudefine kuti religion chi. Tichazoona zvakawanda, tichadzidza kuti Mweya Mutsvene chi. Tichadzidza zvakare kuti kana tichaenda kuchechi taenda kundoitei. Tichadzidza zvakare kuti priesthood yaizova ranhasi, the New Testament yakamira sei. Tichadzidza zvakawanda kuti chechi chi. Tichadzidza zvakawanda kuti muridzi wechechi nemukuru wechechi, leadership of church yakamira sei according to the new covenant. Izvi zvandiri kutaura izvi ndezvavanhu vanoenda kudenga, vanoda kuenda kudenga. Ndiitirewo zvakanaka, muterere shoko raMwari. I am here, vane mubvunzo munotibata, check us out. Mwari vatiitire zvakanaka, tivane upenyu husingaperi. Hallelujah.